and I cut up. Hip hop, the and the boba, we cut up. Hip hop, oh, but I vat. Zimwenguva, tayo mwane marize. Shirimberi, tayo funza mwari. Mutemberi, kumberi, kunderi. Kunyangwe mvura, ye kutambudzika. Baya itzika, ne matamanda ivepo. Kuva munyaradzi. Nini naive munyaradzi. Kuva munyaradzi. Nini naive munyaradzi. Akazondiziya nini. Kuva yange we uneni ndopandena escape please. Peduwe kudu. Baby, so, I'm going to give you a little bit of a
Era ndi ngana katola ndi no muno chaka chinga uno. Ha uno kunzo zvipira uwaito. Ndina no zvando wanza kutambudza namai. Ita zvondo mborara unga nita zvinyiro kandi. Una ntoro ntani. Kanzi dana na ndi ndi chinhu chimwezo. Tokudzira nawo zvokuda vanhu ngozva ndarombe. Ndokudzo kuti wewa mabusa uyo. Dawagurala nona mwaza mwari mumugombore mwari mumutungamire bari mepozo ataka asi mundichengetere baba mumukumbamire she so fine now andingamusiyega angazvikundega yamushayiwa andingaripindidenga andingazvikundendeka kana madiro anongita onai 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 kana madiro anomita iyasikana zvinoda pinda askana murumongo akaona basa remushopu askana stock ndinobata every saturday panenge uchienda kukofu ndokutotora stock yoita sei uenda kukofu ende muno namune mumwe mukomana askana ndokunonzi kupinda kao shamwari saka ndakutotambira pano handichabve pano kwaskana handiko kubva matizidzi kudai aindibira ndakamudzinga nenhayo saka nauchida uwirirana neni shanda zvakanaka ndokuwedzera mari pamberi ayo anoita basa muno anoita basa haina mutsamudyiro kubira yaakana mudumbu mangu mukurwadza uduwe aya nhombokai welcome to the mother with askana ndingabva mandidaro shuwa shanda pese zvakanaka ndofura idoiro uku nofura neapa Mutanga vabvura apa handizvo. Ha. Kana. Kuzobvura kana. So, kuzobvura. So, handizvo. Ora izvi. Stop mangu ndovhara na 9 o'clock manheru. Skai nda kuenda. Shorai na kisha. Itona ndinga ndosvika pa gym, chimbo ndozorora. Shorai ni nda kuenda. Kwatanisha na kisha ndo manhengo neaskana. Aiwa akana musandishire mama akana. Ha ameita basa. Ehoi. Ha tatenda zvikuri. Chike opando. Mhomzi. Ndirise. Ndibvoza mumwe zvese. Ndirise. Wo, madivo. Ndirise. Aisi nofare. Pipi, uyanza dziyamba. All right. I'm going to go to the house. Moyo, moyo wangu unobatikana, ndinoda kumbodiwa zvekupengesana.
Atidi futi zvokuzorambana kudedza vatete tomboonesana dzimwe nguva anodiwa mangwana tofuma tosiwa. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe.